Zimbabwe under the rule of Idi Mnangagwa. Aiwa hapana kwatiri kuenda. Panapa vakomana vachikomenda vachiona maresolutions abudiswa nemutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe advocate Nelson Chamisa. Aiwa nechekutanga kwegore vachiburitsa magoza vachiti aiwa inini in my first 100 days ndichipinda pakutonga ndakuexecuta izvi nezvakati nezvakati. Zvavakuonekwa kuti ndo zvava kushandisiwa neZanu PF, ndo zvava kushandiswa negovernment yemutungamiri wenyika yeZimbabwe vachiona kuti aiwa are we going to address these issues. Ndisanapinda masvika muda nyorwa pana vanobva subscribe like turn on the bell icon. Tipinda panapa pahendo opposition triple C tondo vakomana vanoposta vaka underline all the aspects dzekuvhizitiwa ne the government yaIdi Mnangagwa vachisa pama resolutions ese akatawana Nelson Chamisa. Tonoti vanouya panapa vachibuditsa Chamisa resolutions voenda pa number 3 voti remove bond notes, stabilize the economy, tax reforms, free airways including allowing cheap internet e.g. Starlink, restore sanity to education system, remove color curriculum, dignity to teachers. Panapa tonoti vanouya vachiunderline key factors vachiti aiwa totona one by one the government of Zimbabwe iri kuchita pama resolutions abudiswa naNelson Chamisa semagoals ake ati kana nda kutonga aiwa ndozvo zvachatanga kupressa zvachatanga kuaddressa within my first 100 days. Takuona the regime yakuya ichinotarisa pane those points uchiona kuti are we going to address these issues. Kuti zaya mafungiro enyu toona kuti vanhu vaona chisora the government kana Zanu PF vachiti hapana kwatiri kuenda vakutoudzigwa neopposition vachitoona kuti opposition itoona kuti zvavari kuita hazvisi kuita hazviiti. Panapa Nelson Chamisa kuti expose wavaisita maideas ake ava kutovaburitsira maanswers ekuti avaise change munyika yeZimbabwe. Toziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section medu musana subscribe like turn on the bell icon.